Akabudika ipapo. Yatakara nditize ndisadzamuka mai vanongedza ivo. Takaura munhu wei pasingade kugeza. Murume mukuru papa kutiza kuti ndichisazviona kuti haana kugeza. Anje akaora sitereki asina ndaiviga foni yake. Kana anozombozviona munhu achimhanyidzana nekutaindawo basa manyina asina kuvheneka. Chiro zvapaswedhi rinopai. Murume mukuru shosha kutobuda munhu asina kugeza achiendawo basa. Kutonditiza kutoti zvisaoneke chetadza ngooneka kuti mukadzi wangu ndoendawo basa. Hamanje aikanganwa nasi. Vatinganopo. Ha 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 ha.